Right, mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263, pari patinouya nemanews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. PaHatirari tinouya nevanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Tinouya nenyaya dzinofadza, dzinosiririsa nedzinobatanidza ukama. Saka uri munyowani, make sure to subscribe, turn on that notification bell. Patakazvitarisa, tine vakadzi vaviri vatiinavo vandakamira navo vatichakurukura kuti nyaya yavo yakamira sei. Makadii zvenyu? Tinofara, makadii henyu? Tiripo, makadii henyu? Tiripo, makadiwo henyu? Tiripo. Ndingadewo kuziva kuti nyaya yaita kuti inini ndishedzwe, ndibve kwandanga ndiri, ndisvike panapa panonzi paMambo Mutize, ingave nyaya yakamira sei? Nyaya iripo ndeyekuti inini ndakauya nemwana wangu pano paMambo Mutize. Tanga tisingarare mumba, taigara tichirota tichirarwa nenhengo yababa. Asi panguva iyoyo patakauya kunoku, takasvikobatsirwa. Ndikumbirawo kubvunza, nhengo yababa yanga iri nhengo yani? Uyu chii chenyu? Uyu mwana wangu uyu. Alright, nhengo yamuri kutaura, yamuri kuti yanga iri nhengo yababa, ndibaba vekukuberekai here, sekuru vemwana wenyu, kana kuti da kunzwisisa ipapo? Murume wangu akanga arombera kuchechi kuti avhure chechi, saka akavhura chechi yekuZiyoni, asi yezvinezvi hatisisiri kumuona. Kubva patabatsirwa kusvika izvozvi, mwana wangu uyu mukamutarisa anga akabuda mhezi, asi yezvinezvi mhezi idzodzo dzanyura, dzimwe dzasara. Zvekare anga asisaone. Kana imi muchindionawo, handinyatsoona, asi kubva pano patakauya pano. Alright, tisati taenda kure, murume uyu achitanga kurara nenhengo yamuri kutaura yairara ne imimi, maitora sangana naye pabonde panyama, handiti? Hongu, nekunge ndakarara ndisina kurara naye. Alright, musina kusangana naye, maimurota here, kana da kunzwisisa? Ndairota. Musangana naye. Alright, akatiza akaita sei murume uyu? Pari zvino, kubva patabva kuno kwaMambo Mutize, akatiza pamba aane 3 weeks, haasi kuwanika. Vakura sei? Vane 45 years. 45 years, alright. Ndoda kuuya kumwana. Makadiko? Tiri kwedu, makadiwo? Munokwanisa kutsanangura mega dambudziko raikuwanai here, uye kuzosvika taane urwere hwatiinawo muzuva ranhasi? Ndofunga inini urwere uyu hwakatanga gore rakapera. Ndakaita dzanga ndaita kuri kurota dziri hope, ndichiita senge munhu ari kuita bonde, asi bonde randaiita iri munhu wacho ndisingaone face yake. Ndaiti ndakamuka ndoudzawo mai, "Mama, ndo zvandiri kuita sei, ndo zvandiri kutosanganawo nazvo." Saka pandikatongovaudzawo mai, mai vachizoudzawo baba kuti ndo zviri kusanganawo nechi nemwana. Ini panguva iyi ndo pandakabva ndatanga kurwara, ndakutotanga kutobuda mhezi. Ndototi haa, ndanga tisingatokwanisi, ndaingogara ndiringori munhu wekukwenya, kana nhunzi chaidzo dzaingogara dzingori pandiri. Saka takazongonzwawo kuti kuna Mambo Mutize, ndokuzouya kwatakaita. Taane 3 weeks tauya pano paMambo Mutize. Saka patikangosvika pano paMambo Mutize tichibatsirwa, ndofunga takabatsirwa, ndobva ndatotanga kutoita zvakanaka. Tichinodzokera kumba, takasvikawana baba kumba vasisiko. Ndofunga ndizvozvo. Asi chechi yavo ichiri kutoshanda here, kana kuti yakaparara? Iko zvinozvi vanhu vari kungouya kuchechi, asi mukuru haasi kuwanika. Ende hapana ati avabudirawo pachena? Hapana ati avabudirawo pachena. Pane chimwe pane rimwe dambudziko here ramakasangana naro zvinolinga nababa, kana kuti ndiro rega, mama? Pane rimwe dambudziko rekuti ndakasvika pakuzofirwa nemwana, last born mumba mevana vangu. Ndine vana 4, saka mumwe chete akazoshaya, handisingazive kuti kufa kwaakaita chii. Asi zvinezvi pandauya paMambo Mutize, ndakuziva kuti kufa kwaakaita mwana wangu kwakuri kunoromba kwakaita baba pavakaenda kuMozambique. Alright, pakashandiswa nzira dzipi, kana matsanangurirwawo? Vakandishandisira minamato yakasiyana siyana Mambo Mutize, ndokukunda kwandakaita. Nduri yakufa kwemwana? Pakufa kwemwana, baba vairamba kuti tiende naye kune mamwe maprofita kana mamwe masangano. Achirwara? Achirwara. Saka mwana akazosvika pakushaya. Mushure mekunge ashaya, Ndo patakanga takufambawo tega inini nemwana wangu, ndo pakazobuda chokwadi kuti tinge tiri kuziva kuti baba vakaromba. Nanhasi baba havachawanika pamba. Chii chatinoti chakarombiwa nababa chinoonekawo kana tiri pamba kuti avakarombera icho? Kuromba kuri kwapakasiyana, ivo vanga vakarombera chii kana muri kuzivawo? Mumba mune chihari, asi muchihari umu handisi, mune mvura irimo, handisi kuzozivawo kuti chii chirimo mukati. Asi inini mubedroom, pasi pemubhedha, ndinongoona muine chihari chine mvura. Alright. Sisi wangu, pane rimwewo dambudziko here ramaisangana naro kubva kunze kwedambudziko ramataura nezvaro? Ipo pakubuda mapundi ipapo, ndakazongoerekana ndakungoenda kumazuva kasingapere, kusvikawo pandakasvikawo kwamambo Mutize. Mambo Mutize vakatobva vatongondibatsira, zvikabva zvaganhuka. Saka iko zvino chandiri kuona chanyanyosaririra angove mavanga emhezi, ekuratidza kuti zveshuwa mhezi idzi aiwa dzanga dziripo, asi kunyura hadzisati dzanyura hadzo. Asi kuti aiwa, pari panyaya dzekurwadza kwadzaiita nekuvava, iko zvino hazvichaitika. Alright mama, mashoko amuri kuda kusiyira kumhuri yeZimbabwe kana kuti kuna baba ikoko kana vari kuona vhidhiyo rino iri? Asi munovimba kuti vapenyu, handiti? Ndinotenda kuti vapenyu. Chandiri kutaura ndechekuti handei tinobatsirwa kwamambo Mutize. Kana uine chausiri kunzwisisa chiri kuitika mukati memba yako, zvikuru sei kunesu tine misha, kana varume vedu chaivo, ngatisavimbei navo, ngatiendei kwamambo Mutize tinobatsirwa, matambudziko ese anopera. Aiwa, ndinotenda sisi. Mashoko amunawo amunoda kusiyira mhuri yeZimbabwe maererano nezvakaitwa nababa vakadzoka vachiti ndadzoka, munoramba here muchivapa respect yababa iyaiya? Ha, kana vakadzoka sababa hatingavarambi, asi taakutongokumbira kuti mambo Mutize vaite kuti vadzoke pamba. Kana vachinge vadzoka, tigodzoka navo zvekare kwamambo Mutize, vadzosere zvinhu zvavo zvavakaromba izvi, nekuti hazvina kana maturo zvese zvekuromba izvi, nekuti chechi ndeyaMwari, chechi haisi yeurombwa. Saka ndirongotiwo kumhuri yeZimbabwe, ngatizive chinonzi kunamata. Uyezve mambo Mutize aiwa mutumwa akatumwa nedenga. Ndoti naizvozvo ndatenda. Mhuri yeZimbabwe, ini saHatirari ndiri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndeimwewo mhuri yatanga tinayo iri pamambo Mutize, ndo patiri munguva ino yandiri kutaurira, yakasangana nedambudziko ravakasangana naro. Vatizivisa, vatisuma dambudziko rachona, zvikanzi, "Hatirari, dambudziko redu rakamira so, rakamira so." Nyaya iyi inorwadza, inosiririsa. Ndasangani in the comment section. Much love.